Weduwe kana ndakamboona angu Dickson ka. Nezuro Dickson akandipedza simba. Ndinotomboita kana 3 years ndisiri kutombada kana kuona chinhu chinonzi mbolimbo futi. Ndini uyo ndaenda kutouchline. Ndikatarika ndimboenda kumbonotsvaga yechingwa paya ndokuenda kutouchline zvangu usiku ndokumirirwa nerimwe zijagwa zi4x4. Zvikanzi sisi short time imari. Ndikati short time tinochaja mari yakati. Zvikanzi alright, what about usiku wese? Ndikati usiku wese tinochajochi pakati kure. Zvikanzi aiwa inini handina basa nekuti wachaja mari, chandokungoda ndechekuti ndingoziva kuti ndokukupa mari. Ndikati ndoyatoita sei ndoyatinochaja chi panguva refu. Zvikanzi alright sisi, oi mari yenyu yamataura hande kumba kwangu. Ndobva ndati alright, hazvina kuita sei, hazvina kuipa. Tasvika kumba kuya wabvisa trousi zvese nebhurugwa. Ndikati naimi ko asi mama tomisa kudhara. Zvikanzi handina kumbomisa ini, handina kuita sei, handina kumbomisa. Yakatoita sei, yakatorara kamwana iri kutoita sei, iri kutoita kunge yakatomira kudhara. Zvikanzi no paichamira inongoti kurei bichana, usatombotye zvako, aitombodarike ipapo. Ndikati but yakatokura yakatokura kudhara iyi Diki, wai muchita kunge makatombonwa mushonga wokukudza sini. Ndobva watongoseka paipa. Zvikanzi iwo wai kuda kuteta kadika aka. Ndikati kadika ako but kwandiri kandikuona nge yakandikurisira ini. Zvikanzi aiwa usatombotye. Ndobva ndatorara paya. Ndobva watotanga kuuya baba waya kubata kudai. Ndikuona mubhadha wacho wakakura, wakakura mubhadha iwoyo. Ndikati mukuda kundiuraya. Zvikanzi kana handitomboise sei kadiki kaka, ungabva watotye kadiki kaka. Ndikati inini hangu ndikuona senge yakandikurisira ini. Zvikanzi kana usatombotye, ndinotoita zvitori sweet, ndinotoita zvakanaka. Ndikati ini bo alright, it's fine. Vatanga vachapinza bishana. Zvamunenge muri kutosemba kuisa, inini kunhu kwangu kwakutorwadza kudhara. Ndakutorwadza kozi yakanyanya kukureba, ndobva yakora futi. Hazvisi kuita sei, hazvisi kuita. Zvikanzi aiwa shingirira. Ndaiswa paya yapinda imwe yasara kunze. Ndikati type yemuzvambarara uyu kwauyu. Handisati ndakamboona first time yangu kuona muzvambarara uyu. Kunyange hangu ndine dzakambopinda pasi. Yaita sei, yanyanya. Ndobva wada kuita wachiisa. Zvikanzi usatombotye. Ndikati yanyanya. Zvikanzi asisi, ini ndabhadhara mari yangu, saka pana pamuri kutoita zvandoita sei, zvandiri kutoda. Ndikati mabhadhara yenyu mari yenyu, asi inini ndine kodzero kai kukomplaina kuti yaita sei yanyanya. Madi henyu kutora mari yenyu mandivhurira gedhi. Ini ndaita sei, ndaenda kozi hazviite, endai henyu motsvaga mumwe munhu anoda anozvida. Zvikanzi uri kutoita zvekutamba iwe ndori kutoita zvekutamba majaira mahure evanhu. Handiti unozvitauri chamangwidza iwewe. Ndoda kutokuisa yese kusvika wanyatsonzwa kuti bo wanakirwa. Weduwe ndakatanga ndichachema, ndichagodini kowe, ndichinyatsonzwa kuti panapa hazvisi kuita kana kuti ndiri kumboenjoya, hazvisi kutomboita. Ndopandakati baba imimi makutondiuraya panapa. Zvikanzi handisi tombokuuraya, saka roda kuti ndinonyengani, ini ndabhadhara mari yangu. Saka panapa ndopandikuzotoita kusvika ndapedza, kusvika mangwana zvatataurirana ndizvozvo. Handisi kunombofa ndakarivhesa. Weduwe ndarara ndichidhogodhwa. Baba yangu asingatombotora kana nguva. Vanga vachita kunge watondinwira futi zvimwe zvino. Vachitongoti wakati gare wotongonditimutsa kuti huya ndakunzwa kuda. Ndikati baba imimi, weduwe zasi yangu iri kunonzi kuita kupisa. Pane pamwe pawakatombondirowa neimwe kuona kuti ndakada kuzvisungirira. Ndikati kana uri mukombe wacho kunzi hanzi ndidhiki type yedhiki haisi kuita. Weduwe ndambotanga ndichatora bhuku ndichifena kudai, ndichifena hazvisi kuita. Ndikunyatsonzwa kurwadza zvekuti kana 3 kana 4 years dzinogona hadzo kundisvikira ndisingazive chinhu chinonzi bota. Ndikurwadziwa. Yandina magore rine haisati yakambondinama futi.
ndokurwadziwa. Ainge chinyatsosvika kuchibereko ichinyatsorowa chibereko chigwina chibereko changu ichi. Ndokurwadziwa vanhu vaMwari. Kuhura kwakaoma. Asi kunze kwacho futi hakuna mabasa. Todii kuwesa kamusika pano kamusika. Unotosha kuzwa kuti ndodii chimwe chinhu chinoita kuti inini ndiraramise futi mhuri wedu wendibatsireiwo. Ndokurwadziwa kani. Iri kurwadza dhiki yababa.